Madzibaba Jojo, chokwadi mungandimutse usiku here muchikumbira mharidzo. Usiku ndakarara mondimutsa kuti ndikuparidzirei pafoni. Madzibaba imimi hamusi serious, asi achangokuparidzai zvakadaro. Nichero wakandimutsa ndiri kuhope, wakatiudza nawo ndokuparidzira zvakadaro. Ndongomuka nekutaura madzibaba. Nhasi pane nhau madzibaba yakataurwa. Yatakambotaura iye nhau yakambonetsa yekuti anzi vapostori vanotukwa kana kuti vanomurwa zvichinzi vapostori havafunge, kana kuti vapostori vakaoma musoro, kana kuti vapostori vane nharo, kana kuti vapostori havana rudo. Hanzi vapostori havafunge madzibaba, hanzi havana brain. Saka inini mambo ndinobvumirana nazvo, kana kuti ndinobvumirana nevanhu ivavo vari kutaura kuti vapostori havafunge. Sei ndichidaro madzibaba Jojo? Muchipostori chedu cheJohane Masowe Echishanu, chandakaona kubva ndiri mwana mudiki ndichikura madzibaba ndichinamata kusvika nhasi, vapostori havana rudo. Rudo rwokubatsira mumwe mupostori chairo chairo havana. Vapostori havana hanya nenhamo yemumwe munhu. Munhu anotambudzika madzibaba akupfeka gemenzi rakaboka, kana kuti kufamba netsoka kubva long distance nemaslippers achisvika paMasowe madzibaba achifamba netsoka. Dzimwe nguva anenge atori musondosi madzibaba achibata mbiya kusvika usiku, ofamba netsoka usiku, vanhu vodhiraivha mota dzavo vachimusiya munhu iyeye. Zvinoitika masangano umo, zvinoitika magungano. Vapostori havana rudo, vapostori havana kubatana, vapostori havadi kubatsirana. Chinombonzi rudo kuita sei madzibaba? Chinonzi rudo kufunga. Kufunga ndo chinonzi rudo. Zvokuti iwo wakaona munhu ane dambudziko, unofanira kufunga kana kuti kumufungira kuti zvino munhu zvaaine dambudziko ndoita sei kuti ndimubatsire. Ndo rudo iroro, rudo kufunga madzibaba. Makandiudza dambudziko renyu imimi handifanira kukupai hagi ndobva ndati handaita rudo, ndavahaga ndakati zvaita right. Harisiro rudo iroro. Rudo rwekutsvagwa kufunga, kufungira mumwe munhu so kuti zvino murume uyu zvaari kufamba netsoka usiku uno achidzokera kumba, ndanga ndadiwo ndamubatsira, ndamupawo kana mari yetaxi, kana une mota womupa lift. Kungofungira mumwe munhu so kuti mupostori wedu uyu. Madzibaba ningi vanobata mbiya pano paMasowe kusvika usiku, vanopinda mumota dzavo voenda, mupostori osara ari 1 ega achifamba usiku. Munhu asvika mukupondwa, mukufa, apondwa madzibaba achifamba usiku, mamusiya. Saka kana vakuzotuka vapostori zvinzi vapostori havafunge, mogumbuka ini nditori kudivi kwemunhu ari kutukai madzibaba, nekuti vapostori havafungirane kana kubatsirana. Munoziva munhu wemunyika madzibaba wakamudza dambudziko rako, anomhanya mhanya madzibaba. Munhu wemunyika chero iye asingakwanisi kukubatsira anotsvaga kuti angakubatsire sei. Anoshupika munhu wemunyika madzibaba, ane tsitsi munhu wemunyika zvokuti unoshamisika kuti munhu wemunyika anoita tsitsi kudai. So vapostori vanoshaya rudo madzibaba. Isusu vapostori ndisu tinofanira kunge tine rudo tichidzidzisa nyika, asi nyika ndiyo inotori nerudo madzibaba kupfuura vapostori. Ndopaunozoona mupostori anopedzisira aendeswa kun'anga nemunhu wenyika, nekuti munhu wenyika akachiti uri kutambudzika, utambudzikirei? Handei kwasekuru uko
ndombonobatsirwa ikoko. Munopedzera aenda nenyaya yekuti vapostori havasi kumubatsira. Aenda ikoko manje vapostori vaya kutanga kumutonga futi. Saka vapostori tiri vanhu vaya vane utongi vaya. Hatidi kubatsira munhu. Munhu akauya nedambudziko rake tinotanga tamubvunza maquestions. Zvazofamba sei? Unobva kupi? Ndiwe ani? Baba wako vari kupi? Zvazofamba sei? Maquestions 100 madzibaba achibvunzwa munhu inonzi interrogation. Kuri kuda kutiza chete kubatsira munhu. Kana munhu awirwa nedambudziko munongomubatsira madzibaba zvine tsitsi, rudo nerunyararo. Kuti kubva watanga kumubvunza questions yekuti munhu anopedza ati madzibaba chiregera. Kana kubatsirwa kwacho hanjada. Nekuti vanenge vakuti ndiye anenge atomutongi manje wakutotongwa iwe kuti sei usina mari iwe. Hauende kubasa haushandi iwe, sei usingashandi iwe, wakutotongwa. Kunze kuti munhu akubatsiridze mune zvakanaka. Kana Jesu mhiri yegungwa aisvinudzawo nemapofu. Airapa vanhu vanorwara wani. Haumbonzwawo Jesu achibvunza mibvunzo hobho kuti iwe wazorwara nemudumbu, iwe wadye iwe. Inda uchingodya zvese mani iwe. Ona manje munhu unofanira kungobatsira. Kana unoda kubatsira unongobatsira, munhu obatsirikana. Because kana munhu ari pasituation madzibaba haatomboda zvese zvekurizina mibvunzo hobho. Saka zvese izvozvo madzibaba zvekutonga vanhu wati hande kudare wati ndizvoda kungotadza chete kubatsira vanhu. Vapostori havana rudo madzibaba. Ndochinhu chimwe chete chandakaona kubva ndiri mwana mudiki ndichinamata. Ndakatanga kunamata ndiri mwana mudiki madzibaba. Ndiri mwana mudiki ndakanamata kuvadzidzi kwaWimbo kwekwe. Ndakanamata Muchishanu. Ndakanamata nguo tsvuku. Ndakanamata kuvadzidzi. Ndakanamata Jerusarema. Zvese hapana vasingazive. Ndakanamata chese chinamato. Asi ndakaona kuti vanhu vechishanu, Johane Masowe Echishanu madzibaba, havana rudo madzibaba. Havafungire mumwe munhu padambudziko. Vanotokundwa nemunhu wemunyika. Munhu wemunyika anoita sei? Munhu wenyika anomhanya madzibaba. Vapostori vanorarama chimwe chiraramo chiya chekuti unozvibvunza kuti munhu mupostori kana kuti haasi. Vapostori vanotorana vakadzi kana madzibaba. Vapostori unoona mukadzi wanhingi akatorwa namadzibaba ningi pasuo rimwe chete. Mukadzi wanhingi akazotorwa namadzibaba ningi. Murume wanhingi akazotorwa namadzimai ningi. Saka kana maakutukwa kunzi vapostori havafunge munogumbukei. Vapostori vanoroora vana vadiki. Kuna mwana mudiki autoroorwa nezimudhara. Tonzi ndo madzimai vacho ava. Tofunga kuti mwana wacho nzi ndiye mukadzi wacho. Raizve muzotukwa kunzi hamufunge mugumbuka. Saka vapostori dai tagadzirisa fanenge parudo apa ngatingofungira neso. Kana usingakwanisa kubatsirawo munhu chingotsvagawo mhanyawo ratidzawo effort kungomhanyawo so kungofungira mumwe munhu so. Chete ndo chinonzi rudo kufunga madzibaba Jojo, rudo kufunga madzibaba. Rudo hakusi kuhagana nevanhu kana aiwa. Rudo kungofungira mumwe munhu chete kuti ningi nhasi ane gemenzi rakaboka saka ndinoda kumusonera gemenzi. Ningi nhasi anofamba netsoka kubva kumba kwake kure achiuya paMasowe, ndinoda kumupawo mari yetaxi nhasi. Ningi nhasi ari kuchema nzara, ndinoda kumupawo mari yekabeji adyewo kabeji. Kungofungirana so. Because munoziva denga remunhu mutema ka. Sezvatambotaura paya kuti denga remunhu mutema ka rinovhurwa nemunhu mutema madzibaba. Tinofanira kuendesana kudenga. Tofana kuradzana rudo, tofana kufungirana madzibaba. Kana mhiri yegungwa maJudha hongo vakabaya Jesu, asi kune vanga vatori right. Ana Peter vakatozopiwa maki edenga. Vanhu vanga vari right vanhu aya. Vaiparidza mashoko aMwari, kubatsira vanhu and what. Kupedzera munhu apiwa kids denga. Peter zarura musuwo, Peter tione nyenyedzi. Ninyaya yekuti nyaya yerudo rwawaita
mugarariya vachiparidza vanhu vachiudza vanhu umambo hwekudenga kuti vanhu namatai muende kudenga musatsve musaende kugehena. Manje mupostori anototi iri arifana kutoenda kudenga iri rinotoenda kugehena chete iri, achinyombana achitukana uyu here uyu akafa uyu akaenda kudenga chero mbwa yangu inoenda kudenga uyu here. Vanhu havasi kudzidzisana, vanhu havana tsitsa, havana rudo, havana runyararo. Ibishi mharidzo dzingori bishi. Jacob akazodai vari kudai matekanana zvakazodai ninga akazoenda pakati zvakazodai madzibaba madzibaba zvemakundano zvezviya madzibaba. Chinamato chacompetition madzibaba. Saka vanhu vanodzidza sei kana vanhu vachidaro kuti chinamato chakadzika naJohane 1931 chiri chinamato chimwe chete chakafanana, asi nhasi unotarisai zvizvi zviri kuitika muMasowe kuti kwaane mipanda mingani izvezvi nemwe iri kutofomwa izvezvi. So minyowani uyu ane nhingi rake Johanne Masowe nyenyedzi ine mapoints 5 uyu ndiJohane Masowe nhingi Johanne Masowe what Johanne Masowe what madzibaba zvomotukwa zvinonzi hamufunge. Saka munogumbukiri kana maakunzi hamufunge. Saka mondoudza here mambo madzibaba Jojo kuti kufunga here kwatiri kuitawo kuti angofunga kufoma kapati kake keJohanne Masowe anongofura otonzi Johanne Masowe akati gemenzi riya raakutorwa manje raakuiswa mastars raakuiswa madesign yaJohanne Masowe style inenge yaane style. Magemenzi akanzi nguo chena akunzi blue, mamwe akunzi pink green. Saka inawe kuti vapostori vafungi madzibaba. Ndiri kutaura ndiri mupostori madzibaba, kodoti ndiri munhu wemunyika ndiri kunyomba vapostori, asi ndakakurira muchinamato madzibaba. Ndotoziva inini kuti kana ndichida kubatsirwa kana ndaita problem handimboudza mupostori, ndotoudza munhu wemunyika anondibatsira fast. Kono ndiri kushora asi ndiri kutaura zviripo. Mambo Jojo handisi kutaura imimi mambo Jojo, ndoziva kuti makandinyima mari, but haisiyo nyaya tiri kutaura. Muri mupostori makandinyima mari madzibaba Jojo imimi, but munoenda kubasa makandinyima ana 100 rand. Kono ndachida mari yenyu, but pane zvakatoomo. Handisi kutoparidza imimi, ndiri kuparidza vapostori kuti havana rudo. Saka vanhu vatema tinofanira kuendesana kudenga madzibaba. Tinofanira kuzarura denga renyu madzibaba Jojo, imi mozarura denga rangu. Ndakakuona isoka ndofanira kunzwa shungu dzekunamata madzibaba ndiende kudenga. Makandiona munofanira kunzwa shungu dzekunamata. Saka zvakanzi pamunosangana vana vaIsraeri ngatikurukure zveumambo hwekudenga. Kuti mapostori anoungana achinyeyana, achitukana, achiita magiraji, vachitorana vakadzi, vachishorana, uyu ndiwe kudarira Jacobo, uyu ndiwe nyenyedzi nomwe, uyu ndiwe Jerusarema, uyu ndiwe wadzidzi, uyu ndiwe kwawimbo, uyu akazombochipenga akateka njere what. Ndo nyaya dziri kuunganirwa nevanhu madzibaba. Saka ngarava inonzi ngaifambe ngarava yakananga kumabvezuva madzibaba. So vanhu vari kufambisa ngarava yakananga kumadokero. Vanhu vakupinda mupolitics. Vapostori vaMwari, vanhu vaMwari madzibaba vakuita zvavanoda. Saka vapostori havafungi madzibaba. Kono ndiri kutuka madzibaba, asi kudenga kure madzibaba. Onai vaprofiti vedu izvezvizvi angova madhaifero ega ega madzibaba. Dhaifero, unoziva kuti dhaifero zvinorevei madzibaba? Dhaifero zvinoreva kuti vane simba vaprofiti. Munoziva munhu wega wega ane mwenje wainawo, mwenje waanofamba nawo, mwenje unomutungamirira, kana kuti kanditi light kana kuti magetsi. Muzamba menyu kana muine magetsi so mune mwenje ne pobva pauya munhu obva adhingura magetsi madzibaba, munosara muri murima madzibaba.
zvese zvamunoita hapana chinofamba because muri murima madzibaba. Makada kupinda mukicheni munenge muchingopwanya maplate muchipwanya makapu because hamusi kuona zviri kuitika. Makada kupinda murumu yenyu munenge muchingobondera madzibaba. Makada kubuda panze munogona kutsvedza modonha madzibaba. Ndo chinonzi dhaifero madzibaba, kudhingurwa magetsi madzibaba, kuti zvese zvawabata zvinongoparara so. Zvese zvawada kuita madzibaba hazvibudi. Unenge wadhingurwa magetsi, kana kurota chaiko hauroti. Dhingurwa magetsi, dhaifero, kufa kwemwenje madzibaba. Mwenje wako unenge wafa. Dhaifero madzibaba, kudzimwa mwenje, kudzima kenduru madzibaba. Kusara uri murima. Uchitambudzwa manje nemweya yakaipa, nemashave akaipa madzibaba. Yozoterwa nemweya mashave upombo, wozonzwa kuti baba ninge wakapomba. Zvimwe zvacho ndezvemadhaifero madzibaba, zvekusundadzwa mashave chaiwo kuti uite chivi. Kana kuti ninge akazodzokera munyika akumwa doro. Unenge wadhingurwa magetsi madzibaba. Nevaprofiti. Profita akapiwa simba naMwari kuti asunungure vanhu, akusunga vanhu madzibaba. Saka kana zvakunzi vapostori vafunge, munorwadziwei madzibaba, munorwadziwa chii? Kana vaprofiti vakubhadharisa, wanyeso iye pangona ndozvoona kuti munhu ana mari, asada mari. Saka anofunga ere munhu ere? Kunze kuti omushandira, at least kana zvida mari yako, mushandire. Zvinhu zvofamba. Kana awana mari yacho bva kuti madzibaba ndakakushandira ndipewo mari. Kuti asina kana sendi watoda mari, inobva kupi? Ngoni dzakanzi adzibhadhariswe madzibaba. Ameno zvenyu. Vanhu vakushandisa simba raMwari kuita zvavanoda ivo. Saka zvakaoma madzibaba. Kana varoti varatidzwa vari kuita kunonzi kukwidibirwa mbiya. Ndakambodzwa mumwe achiti hanzi mbiya ikwidibirwe, mbiya ikwidibirwe, chipo chaMwari hachitsipike. Emi. Chinokwidibirwa baba. Kana maa muchirota chaizvo njiva hwai, muchirota zvipotera, muchirota tsanga, muchirota mbestridge, munenge makurota muchimhanyiswa madzibaba. Chimhaiswa neshumba musango. Dhaifero baba, dhingurwa magetsi. Anodhingurwa, musanyepe runzi. Chipa hachitsipikwe madzibaba. Vaprofiti vane simba madzibaba. Vane simba. Takambonzwa madzibaba Devlodge, madzibaba DVD takatandara nawo. Zvakanzi muprofiti ane simba baba ari kukunda varoi 15 so vachiuya so. Anogona kuimba vhesi 1. Vanodonha vese. 15 varoi kuzotiwo uri wane zvako iyoyo zvako netuhope twako uchifunga kuti unorota baba unotsipikwa. Ndosandira kuti vapostori havafungi. Iwo unotsipika muroti muratidzwe. Kana achida kuzorotedzwa zambuko rako, kana kuti zambuko remwana wako, mwana wako anga acharwara obva afa, muroti muratidzwa pati ndaratidzwa mwana wenyu ari muchipatara. Asi pamwana wenyu paanga ari muchipatara, ndanzwa vapostori vachiimba hozana. Pawapedza kuimba hozana, mwana abva abengenuka, abva atanga kutotamba unga asina kumbobvirarwa. Kurota uko. Chobva zvanzi mwana uyu ngaaimbe hozana mavhiki 3. Chirwere chisachiregere kusvika. Pane rima rida kuuya. Zvino zambuko iroro madzibaba rinotsipikwa so, rovharwa so, kwidibirwa so madzibaba. Nyaya yekuti munhu ada kuswera ari mugwanza ari ega, ada kupiwa zita, ari kugadzira zita kamadzibaba, kugadzira zita rake iye. Akugadzira rake, raMwari aiwa, harina basa, ada kugadzira rake. Saka zvakaoma madzibaba. Zvakaoma. Vanhu vane simba aya. Saka vapostori ngavawe nerudo madzibaba. Chinonzi rudo kungofunga so, kufungira mumwe munhu so. Kana uri muprofita chingofungira mumwe munhu so, kuti munhu auya pamberi pemuprofiti arida kubatsirwa. Saka anongobatsirwawo kamadzibaba. Mune zvaka ndo chipostori chacho katsitsi, rudo nerunyararo. Imwe nawo iriko kuMasowe kuvanhu vanorundutsana madzibaba kuMasowe. Zvinorundutsa vanhu zvakawanda. Vamwe vanonyeyana. Mwana watonyewa paMasowe paya. Munhu ndaunda uya nenhau madzibaba Jojo ndaya kwamuri.
ndiri dambudziko rangu personal problem yangu yandinayo inini. Ndokuudza kuti madzibaba Jojo chimbouyai pano ndikuudze nyaya yangu. Nyaya yangu yakadai. Musazoudza vanhu madzibaba, ngatinamate ine nhau iyi. Ndangokuudzaiwo semupostori, seshamwari yangu. Imunotora nhau iyi muburitsa nyaya pamberi pevanhu. Kuchoto kuya kwa muzuva rechishanu kuzoti mutaure tsananguro makutaura nyaya yangu. Yandakuudza kuti musaudze vanhu. Makuudza vanhu. Nyaya iyo yafamba musangano. Ndobva ndarunduka kuMasowe ndichauya. 3-4 weeks kuMasowe handisi kuuya. Hamisi kunditsvaga madzibaba kuti ndiri kupi. 3 months handisi kuuya kuMasowe. Ndakarunduka kamadzibaba ndiri munhu wenyama ka. Ndakuudza kuti musandinyema ndinyaya ka. Ndarunduka zvemadzibaba. 3 months handisi kuuya kuMasowe. Hamisi kunditera, hamisi kunditsvaga. Gore handisi kuuya kuMasowe. Hamisi kunditera, hamisi kunditsvaga. Muzonzwa postori akafa, akarohwa nemota. Zvonzi anga ari kupi. Iye haazivi kuti kuMasowe haufanira kupedza 3 weeks usipo. Saka vanhu vakutotonga manje. Saka vanhu vari kurundutswa kuMasowe nezvakasiyana siyana. Tiri vanhu venyama madzibaba, tinorunduka. Mumwe munhu anogona kutongotorwa kana mudzimai wake anorunduka zviko haachauya kuMasowe. Mumwe munhu anogona kutongokwidibirwa kana mbiya chaiyo obva azoudzwa kumwenzi mambo mbiya yakakwidibirwa, anobva arunduka kuMasowe achaita haachauya. Saka vanhu ava vari kubuditswa musangano nevapostori. Vabuditswa musangano nevapostori vonofira kunyika madzibaba. Saka vanhu vapostori vakawanda vari kufira munyika. Uzonzwa kuti madzibaba ningi vanga vasina zvavo sowe ravainamata, vanga vakangotiwo pavasvikawo vanonamata international postori zvakarehwana madzibaba hoski kuti anongoti paangosvika anongosvikonamata ipapo, haana paki, anongofamba. Saka munhu iye akafa, it's a problem. Kudenga kwacho kunogona kunetsa nekuti anogona kuvigwa nenzira isiriyo, nenyaya yekuti anenge arundutswa nevapostori. Dzimwe nguva munhu anenge achirwara madzibaba, panoshaya kana mumwe chete anoenda kunomuona. Saka zvinonetsa madzibaba. Kusvika mukufa pasina kana aambomutsvaga madzibaba. Vapostori vanotuka munhu akafa madzibaba. Munhu akafa so mutuka so kuti akadzungaira aidi kuuya kuMasowe pese apa. Kurwara kusvika mukufa akadzungaira mani munhu. Asi ivo ndivo vakadzungaira because mupostori akanzi makashaya mupostori paMasowe 3 weeks munofanira kumutsvaga kuti madzibaba muri kupi. Munofanira kuziva kuti madzibaba ningi anogara pakati. Madzibaba ningi anogara kudhuze namadzibaba ningi. Takavashaya 3 weeks toenda kumba kwavo. Togara navo pasi. Pane chii kuitika mambo? Kwakanaka here? Ibasa here rakusungai? Pane akakugumbura here? Mutaurirana zvakanaka. Kana kuri kukumbirana regiro vanhu vaita sei vanamata. Asi tiri kure madzibaba. Saka kana taakuzotukwa nenyika kunzi hatifunge, ndinoona kunge tisingafunge ini madzibaba. Ini ndinoona kunge tisingatombofunga ini. Asi hatifunge madzibaba. Because mumwe munhu anogona kungotsudzirwa muteuro so madzibaba. Kumba kwamai ava kuda kuimbwawo zana mavhiki 3. Musazopedza mwedzi 3 kana musazopedza mavhiki 3 musaenda kupi? Musina kuenda kunoimbira amai avo zana. Ndaona dambudziko, ndaona Johane. Anorova 4 years vasina kuenda ikoko kunoimbawo zana. Munhu obva asvika mukurwara kana kuwira nedambudziko kana kufirwa nemwana anorunduka madzibaba munhu iyeye. Anodzokera kunyika. Madzibaba. Saka pakaipa madzibaba. Mumwe munhu anongoita usimbe kuenda kuMasowe kuti ndozoenda next week. Mwaka uchitopera. Munofanira kuteera munhu iye madzibaba. Madzibaba musikubatika kuMasowe kana ngomufonera mazuva ano kana maWhatsApp ka. Ungotifonera madzibaba. Ndingokufonera madzibaba Jojo. Madzibaba Jojo musikubatika pasangano muri kupi? Tosangana papi timbotaura ka. Totaurawo nyaya, totaurawo zvatotaura, tonyeyawo vatinokwanisa kunyeya panguva iyoyo. Asi tofanira kutaura nyaya yekuti dzokai kuMasowe. Ndo very important. Dzokai kuMasowe tinamate madzibaba zvi. Kana mune zvamuri kugadzisa, gadzisai mupedze mudzoke kupi? Mudzoke tinamate. Kuitira kuti pakazoitika problem munokwanisa kubatsirika
mune zvakanaka. Saka vapostori havafungi madzibaba, vapostori havana rudo, vapostori havadzamise pfungwa madzibaba, zvokumbonyatsogara pasi uchinyatsobvunza so kuti chii chimbonyatsoitika panapa. Ika panapa pasowe pokuti unongosvika wega unyatsoona kuti panapa panapa pasi pasowe panapa pamagemu panapa panapa pamagemu panapa, ungofunga wega kuti panapa hapana sowe panapa. Unofanira kungosumuka wotsvaga sowe rakanaka. Asi eshe vanhu zvakaoma madzibaba chocho. Munyaya iripo kumasoko vanhu vanosarudzana so kushorana so, anongokutarisa kungokushora so idzi ngoita zvimagroup so kumasoko, vanenge vachiguru nechikwata chavo, vanenge vataura vega, vataura neumwe munhu, zvinoda kungomhoresa nongokudaira kamwe kakudairira kuti ibva panapa. Makadii madzibaba? Ndiright, ndiripo. Makasimba here madzi? Ndakasimba. Kakakudairira kuti ibva panapa. Saka vanhu vanomaka kachikwata kwavo, kagroup kavo. Asi vanhu vakanzi vanoungana madzibaba vachitaura tsanangu, vachibvunzana so. Madzibaba ndakubvunza inini, zvezvakanzi mupostori adye madora zvairevei? Zvotsetsenurwa. Ndatenda. Madzibaba ndakubvunza, ko nokati yatakabata iyi inorevei? Zvotsetsenurwa. Alright. Madzibaba, mainhingi asikubatika kumasoro, ndakanzwa kuti vari kurwara. Pane akazombonovaona? Ndo nhau dzinofanira kunge dzichiita se vanhu vachitandira vachitaura nhau idzodzo mugungano madzibaba, kwete kusarudzana kushorana kuti idzo ona dzakagera musoro. Pano wagera musoro nereza, haana mari yacho kunyatsogera musoro zvakanaka, haakwanisi kutenga chigero chezve, anogera nereza. Unongona mumwe mupostori ati ona idzo dzakazvimaramara musoro nenhingi nereza, dzakazvicheka-cheka. Munhu akutosekwa ipo paya kutoti madzibaba, ndaona musoro wenyu makazvicheka-cheka nereza, next time ndokugerai ndine chigero. Mugerana vapostori, kwete kuvharana mari, kugerana postori, kugerana zvakanaka, kwete kunongedzana. Ona idzo gemenzi racho idzo dzakarara naro usiku, nhasi dzoswera naro, Sunday futi dzinouya naro, hadziwachi magemenzi. Munhu akutosekwa. Unongoti madzibaba, sefi iripo iyi, oi munowacha, sipo munowacha. Kana musina rimwe gemenzi oi iriripo iri, munochinjawo gemenzi. Muona kuti toita sei? Ona macho. Asi problem mambo vana rudo madzibaba. Saka zvakaoma. Mapostori anomboyera madzibaba, unoziva. Muzapana anonzi mupostori gemenzi. Munonzi anonzi mupostori gemenzi. Zvekuti akapfeka gemenzi madzibaba anenge ari mupostori so. Achitaura nawo so unosati ndasangana nemupostori, ngaabvise gemenzi uone. Ngaabvise gemenzi uone. Unozoona kuti uyu murasta, uyu murasta, hapana kana mupostora. Kumba kwacho hakuna matwe, nhau dzacho dzingotaurwa, sura navakadzi vevanhu. So kuti muchinda mupostori chii? Unotozobvunza kuti uri madzibaba, unonyepa iwe. Nyaya yeunhu hwacho kuti mupostori gemenzi, mupostori gemenzi, kupfeka gemenzi so munoti ndi madzibaba. Vamwe vacho vanotonzwa ngoni madzibaba, akapfeka gemenzi so akapinda mugwanza so madzibaba, munobvuma imi. Sanganai naye munyika umu. Unosaona kuti my way. Gabriel akatakura kurema madzibaba. Uremedza keshe Gabriel. Zvakanzi anzi ukarema unodambura mbereko madzibaba. Problem iri kumasoro zvokuti munhu wana akabhaiza pasangano zvinogona kukwadzisa vanhu vakawanda. Munhu wana akangoita zvisiri pamasoro zvinogona kuurayisa neasina mhosva, nevana zvinogona kungovaurayisa nenyaya yekuti pane munhu akaita sei asingashandise musoro wake, asingafungi. Saka ini handisi kumbokunyenyeredzai madzibaba Jojo, ndotongokuudzai kuti vapostori havafungi. Ndiri mupostori kwete kuti ini ndinofunga, asi ndinotokuudzai kuti hatifungi.
sevapostori. Ngatingova ine rudo so. Takatowirwa nedambudziko munofana kumhanya zvekuti ndofana kungosununguka so. Chero makashaya chamandiwanira asi ndofana kungosununguka kuti madzibaba aya vazama zvavo. Hapana zvavo chavaya nacho but vatraya. Ona vaenda kuvafamba kwese kudistance yese mukoma wavo kunokwereta mari. Mukoma wacho akati asati ane mari. Madzibaba aya vari serious nini. Unoziva munhu anosununguka so. Chiro usina kumba kana chinhu. Effort yawangoisa chete kuda kumubatsira. Munhu akaiona effort iyo anosununguka so. Kana kunamata kwakanonamata zati postori aripo mani. Munhu waMwari ane dzidzo. Postori afunge madzibaba. Baba tipei njere dzemweya tifambe nadzo dzamara tasvika. Baba tipei njere dzemweya tifambe nadzo dzamara tasvika. Baba tipei njere dzemweya tifambe nadzo dzamara tasvika. Yemini muzviziva izvozvo madzibaba Jojo kuti munhu mutema anoiswa kudenga nemunhu mutema madzibaba. Hapana murungu anobva kuBritain madzibaba anouya achikuudzai kuti Genesis 1:1 Mwari akasika denga nenyika. Munhu mutema anoendeswa kudenga nemunhu mutema. Zvinotaurwa zvakataurwa naShoniwa nevanji 1931 ndo zvinoendesa munhu mutema kudenga izvozvo. Zvakataurwa naAndrea naGnacio pamusoro pegomo ndo zvinoendesa munhu mutema kudenga. Zvakataurwa naEmanuel Elijah naMoses ndo zvinoendesa munhu kudenga. Zvakataurwa naGabriel padombo shava ndo zvinoendesa munhu kudenga. Zvakataurwa naJakobo kwamuriwa ndo zvinoendesa munhu kudenga. Zvakataurwa navanhu vatema madzibaba. Hapana murungu anouya achikuendesa kudenga imini. Hapana muIndia anouya achikuendesa kudenga madzibaba. Unoendeswa kudenga nemunhu mutema. Saka munhu mutema ndo hama yenyu. Chasora muchibatsira maIndia, muchibatsira maningi maPakistan. Izvo munhu anonyatsoona kuti mupostori anotengesa zvaanotengesa. Asi anopfuura mupostori ada kunotenga chikafu kushopu yemuPakistan, shopu yemuIndia, shopu yemuChina, shopu yemurungu. Achisiya munhu mutema biyake. Unoziva maIndia vanoitisana mari vanhu aya. Vanoitisana mari. Isu apostori tinofana kungoitisanawo mari. Kana muri madzibaba Jojo munokwanisa kugadzira mutsvairo. Munozonyatsoziva kuti handishandi. Munongondidedza kuti madzibaba uyai ndikudzidzise kugadzira mutsvairo. Ndogadzira kamutsvairo mondoudza kuti madzibaba ini ndotengesera kupi? Ndotengesera muHarare mutsvairo yangu. Saka iwe ndakakudzidza kugadzira mutsvairo. Enda unotengesera kumasvingo. Asida kuona munhu unotora makastoma. Mwazviona? Makutengesa mutsvairo wenyu muHarare, indiri kumasvingo ndikudya mari kumasvingo yemutsvairo. Ndisangana nomumwe mupostori anogadzirawo masofa. Kuti madzibaba uyai ndikudzidzise kugadzira masofa. Ndisangana nomumwe mupostori anosona magemenzi. Madzibaba uyai ndikudzidzise kusona magemenzi. Ndatoona 3 professions. Sina ndomboenda kana kuchikoro. Zvino vanzi vapostori hamufana kuenda kuchikoro. Zvingodzidzisanai zvamunogona. Ndakugona kugadzira mutsvairo, ndakugona kugadzira masofa, ndakugona kugadzira zvimapoto-poto zvinorohwa zvimapoto zvinonzi zviko zvimazenge zvezve, zvimagaba zvezve. Vanhu vanodzidzisana zvinhu zvezve madzibaba mune zvakanaka. Vanenge vapostori veSaturday vaya vanodzidzisana mabhizinesi, vanopinzana mabhizinesi. Vane mari vanhu vaya veSaturday vaya. Ndivo vandakaonawo vanenge vane rudo zvishoma kudarika isu Echishanu. Vachirowa zvimapoto zvavo zviya zvimazenge zvavo, mabhuruma avo, vachiratidzana vachifamba vese unoona kuti ava vapostori. Unotomuona wega kuti uyu mupostori uyu anotengesa zvimutsvairo zvake. Anogadzira ega mutsvairo wake, anogadzira ega mopu, achidzidzisawo vamwe. Unozoona mupostori akushaya mari yekabeji. Apostori so vafunge mani. Vafunge. Mambo Jojo. Vanhu ngavashanduke, vanhu ngavatendeuke madzibaba. Vava vapostori vechokwadi.
vanhu vasava vapostori gemens kungonakidzwa nekuimba mavhesi. Faneka mavhesi anonakidza iwaya ndatatanga vanhu vangobatwa musoro. Munhu angonzwa kavhesi ketsireve ndada kutoita mupostori. Zvakaoma. Tozotaura mambo, tozotaura mambo Jojo. Ndinoda muridzo wangu baba, ndinoda kutambe ngoma. Ndinoda muridzo wangu baba, ndinoda kutambe ngoma. Ndinoda muridzo wangu baba, ndinoda kutambe ngoma. Amen. Sori zvako odi yakarebesa hama yangu. Dai uchizonzwazve. Dai ndisiri mupostori ndaigona ngokuti musoro pangu. But ndiri mupostori ndogona ngoti zuda remunhu, zuda. Sorry. Jojo handozofarisa kana ndakutaura newe mupostori. Madzibaba Jonathan, madzibaba Jojo. Tozotaura hama. Tozotaura.